Shamwari dzedu titambiraiwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva titsvake mabasa nedzidzo yatakadzidza muche toshaya kambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Yakajanuka tadzidza mabasa ewakwedezilo namabasa musatibanane watokotadzira tadzidza zoreka kwedezilo namabasa musatibanane watokotadzira. Kusangana zvekare kwatiri kuita paZim Newsbeat TV. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere. Muzuva ranhasi tabuda takananga pamusha uno weGuruve prison, uko kwataienda kunoona vakomana nevasikana vari kurarama vari mukati meusungwa. Donzvo riri rekuti tinzwisise marehabilitation activities avari kuita, kuti zvii zvavari kudzidziswa uye zvinovandudza sei upenyu hwavo kana vachinge vazobuda mukati meusungwa. Regai titenderere tichiona vakomana nevasikana vari kurarama vari pamusha uno, tinzwe kuti ndezvipi zvavadzidza kubva pavapinda mukati meusungwa uye zvichavandudza upenyu hwavo kana vachinge vabuda mukati meusungwa sei. Vandakagara navo pari zvino ndimukoma Advance Madhiko, vatasangana navo pamusha uno weGuruve prison, asi ivo vanobva kuMbire. Mukoma Advance, makasimba? Tofara makadini? Aiwa, tiri nani zvangu. Ndikuona makabata chigero, asi munogera musoro? Ndizvozvo chaizvo, ndiri hairdresser. Ndinogera nekuruka zvese hongu. Basa iri makaritangira mapinda mukati meusungwa here kana kuti basa ramamagara muchiita muri kunze? Ya, basa iri basa randagara ndichiita ndiri kunze. Ndaritanga 96 kumvuru svikawo pari zvino izvi ndo basa rangu randongoita, ndo randotorarama naro hongu. Makatanga sei kuti muzoti, nekuti ndanzwa muri kuti muri hairdresser, amuna kuti ndiri bhabhamini, kureva kuti munoita zvese. Zvakatanga sei kuti muzotanga kuti inini ndiriri ndo basa rangu iri, ndinoita zvekuruka musoro, ndinoita zvekugera? Ya, ndingangoti ndakatanga kudzidzira kuri kugera, saka pakugera paya ndo pakazoita vamwe vasikana vairukawo mumvuru, pandikabva nango tindidzidzisewo ndobva ndadzidzira, but kubva ipapo ndakazotoenda kukosi kuMandarweni hairdressing. Saka tingangoti chipo changa chagara chiripo, because hazvina kunditorera nguva kuti ndipinde muindustry yacho. Saka from there ndobva ndikabva ndatongotanga kugera nekuruka zvese hongu. Ndoziva kuti kushanda nevakadzi kunonetsa. Imimi makazvikwanisa sei kutanga kushandidzana nemadzimai, muchivaruka musoro muchiita sei? Nekuti panobuda futi tunyaya kanonzi azodai uso mukadzi wemunhu azoita sei? Zvese izvozvo makazvikunda sei? Ya, ndingangoti kuchikoro takatokanselewa tichidzidziswawo maweakness evanhu vatinoshanda navo newewo futi unenge uchiita basa iroro. Saka zvinhu zvisina kumbonditorera nguva. Chinhu chekuti zvikakupinda mupfungwa kuti ndopandiri kurarama napo, zvizhinji haukwanisi kunge uchisangana nemiedzo yakasiyana siyana. Saka zvinhu zvokuti ndakatozvikunda through counseling, ndobva ndazvijaira zvokutoti kana ndichitoshanda navo ndichitongoona sekuti ndikutogera imimi musoro. Chanenge ndichiziva ndechekuti ndopane raramo yangu. Saka handina mahistory akaipa pazviri. Saka ndo kugusikana kwandinoita kuti ndakakwanisa kushanda navo mune zvakanaka. Kunzwisisa vandoita vakadzi vanorukwa zvinhu zvakasiyana siyana, vamwe vane mawigi, vamwe mawivhi, vamwe mabraids, chichi zvakawanda wanda. Mimi mune zvamunoti izvi ndo zvandinospecialize nazvo here kana kuti munoita zvese? Ini ndoita zvese kubva twist, carrot, box braid, fishtail, bob,
free hand, mawivi zvese ndo ndinoita na corkscrew chi zvese ndo ndinoita. Zvokuti hakuna munhu anouya nestare yaari kuda achidzokera nokuti chero zvemufoni ndinokwanisa kuzviita. Saka ndiri hairdresser anogona zvese. Hongu. Taura kuti ndichatobva panapa ndatova nani kana ndisina expense yekunzi mari yemusoro chichine naungoti garapa. Aiwa zvakanakisa chaizvo. Zvese zvakanaka zvokutostyla futi kana vamauya nawo vachienda wakanaka. Chokwadi zvokuti vese ana gogo vari panava vamuri kuona mahairstyle avainawo handini ndiri kuvaruka. Nevamwe mucommunity vari kuuya futi nevekuguruve kupolisi maticha kubva pakangoshambadzo zita rangu vachiona kuruka kwandaita vamwe vakabva vazvifarira zvokuti vazhinji vari kutoya panapa. Tichimbosiya hedu nyaya yemusoro, mhosva yakakupinza mukati meusungwa imhosva iyi? Inini mhosva yakandipinza mukati menzvimbo ino ndeyekuti pane munhu anga ane mari yangu ndakakweretesa. Saka pakuzoda mari yangu anga asina mari yacho. Asina mari yacho ndobva ati inini ndine fish. Ndobva ndati anga tichingoverengerana fish dzacho dzinoenderanawo nemari yangu. Saka iye munhu wekuti munhu anoshaya zvakanyanyisa, kana achiti kushaya ndikureva kuti palevel rake neniwo kuti atakatisiyanewo mchana. Saka iye akabva aona sekuti akandisungisa nekuti ane mari yanga akutoda kuti ndisakusungise aripota kuti ndamubira. Handiti anga akutoda mari $100. Ndikati inini handikwanisi kuti ndikupe mari apo une mari yangu futi plus kukubira handina. Handiti saka ndo patikabva taenda kupolisi ndikaramba zvese ndikati inini kumubira handina but zvokumupa mari handisi kuzvikwanisa. Kana kuri kusungwa kwacho nganingoita se nganingosungwa hapana problem. Saka ndobva ndazouya kukoti sefirst offenderwo sezvinhu zvandaita kungonzwisawo kuti ndanda kuita mhosva yacho. Kotiwo vakanga vanditi ndibhadhare mari yanga achida ndobva ndaramba kuti handikwanise because handakubvira ndamuita se ndamubira. Kusvika mutonga azongonitongawo ndo mhosva yandakapindira muno. Chikwereti chachiri chikwereti chemari $75. Saka fish idzi zvakazoita kuti azonokusungisa matora dzakawanda sei? In fact yanga iye muchenda munhu anga ane zvikwereti zvevanhu. Saka paakanosunza fish itoto vanhu vakanga vamuingawo futi vakuda zvikwereti zvavo through fish idzodzo. Inini ndopandikabva ndazongosvikawo futi ipapo. Anga asina tarisiro because ndakambenge ndiri kuZambia ndokwana ndichirukira nekugera ikoko. Saka ndakazochema kuti ndafa ndiri kuZambia ndopandikazouya kuzoona vabereki vangu vari kumvuru. Saka ndakutodzokera ndopandikazosangana naye. Ndobva inini ndakazotora fish iye akazorwadziwa kuti vanhu vaya achavapei vanga vakaungana pamba pake vachida zvikwereti zvavo. Ndopaakazonomangara achiti ndamubira zvakamurwadza. Hongu. Saka panga paine kutaudzana here kwakanga kusisina kunaka zvakazoita kuti iye achizosumuka achienda kunokumangarira sevanhu vanga vawirirana kuti pachikwereti changu cheche chiregera tiverengerane fish? Ipapapo kwakuri kutomanikidzana kutoti inini zvandatowana uchitodaiswa uchitotengesa izvo ndopa ndatowanirwa mari yangu ipapo because kwazonditi time pano kwaunozotomboiwana chitondipira futi ipapo. Saka ndikangoti ipapa sisina kakuwirirana. Saka through that ndakabva ndatozodzidzawo futi kuti munhu unogona kupinda mukati nokuda kwezvinhu zvako. Zvinhu zvinongoda kuti pamunenge muchiitirana zvinhu pave nehumwe uchapupu unogona kuzokumirira mangwana kana zvichinge zvaita zvashanduka saizvozvi. Hongu. Ndiri kunzwa muchiti iye akanga akuda $100 ko 25 yange yabva kupi futi? Yanga yaanawo yekuto sekumusha kazhinji munhu akanzwa kuti kusungwa kukusungisa anozama nepaanokwanisa napo kuti ange achivhara kuti usaita asakusungise. Saka iye ndopfungwa dzakamupinda kuti akandidaro inini ndichakwanisa kunge ndichibvisa mari iyoyo. Munini wangu akatombomira futi aida kuti mbotengesa mbudzi kuti abhadhare ndakamurambidza kuti siya. Kana ndichienda ndinongodi ndoenda. Saka yange yanzira yekuda kutosunza kwandiri. Hongu.
Saka handi ku-court mhosva yemakanobatwa nayo ndeye uku aitengesera muzvimba zvokumusha zvisingakuti kitchen. Saka yakabva ndamubira mumba. Saka koti vakabva vabata nemhosva yekupinda mumba make nokuti ndakati zvishoma ndo matatiri. Saka yakabva yanzi unlawful entry. Saka masvika paya manzi mabatwa nemhosva ye-unlawful entry vakakupai nguva yakareba sei mukati meusungu? Ndakapuwa 36 months. Ndobva vachizoti first offender wakatanga upara mhosva hatisati awana zita rako mudare. Ndobva vandibvisira jeri ndobva razondibvisirawo futi. Saka mwedzi yandiri kupika yandakapiwa 22 months. So far ndapika 18 months kwasara 4. Ndakutopedza muri kuudzwa kunzi takupai 36 months ngatisati tatarisa hedu dzakasobviswa kusvika tazosvika mu22. Makazvitambira sei? Zvinhu zvamakatarisira here kuti muchapiwa nguva yakareba kudaro mukati meusungwa nekuda kwekungotadza kuwirirana nenyaya yechikwereti? Zvakandirovesa nehana zvikandivhundutsa sezvo ndaitongoti hapana. Saka zvakashupa kutambira. But through counseling kubudikidza manduna edu awa madzisha aya vanotikanselawo kuti hapana muzukuru yakatambika yakatotambika ndozvatovapo. Saka hazvina kunditorera nguva kuti ndizvijaire nekuti ndakatongoziva kuti mhosva inongopera nekuita sei nekuripwa. Chero ukazvifungisisa hapana nekuti mwaka une nguva zvinoita sei zvinokwana. Saka hazvina kumbonditorera time. Ndakabva ndatongozvijaira kusvikana nhasi uno ayo hapana kana kuweza. Mukomadvance mama atova nemhuri bongo yakazvitambirwa sei ichinzwa kunzi takuvatongera 36 months but nekuda kwekuti hatisati taona zita ravo rega tichivabvisirawo imwe mwedzi tovasiya vaine 22. Vakazvitambira sei chiitiko ichi? In fact vakauya kukoti vachinzwa nauyeyo ndisisi wangu vari kumvuru namuchembere, asi zvakavarwadza. Vachizoya kuzondionawo kuvisit ndichivatsanangurirawo magariro nezvavaitarisirawo kuti munhu kana auya kunoku anogona kusangana nemamwe matreatments sezvataimbonzwa tiri kunze. Saka zvakasiyana. Vakabva vazongozvitambirawo mwoyo zvaingorwadza kuti mwaka nenguva uyo anoupedza nguwai, asi vakazongozvitambirawo through inini ndichivaudza kuti aiwa hapana kana problem, zvinhu zvakanaka, zvigere zvangu zvakanaka. Saka nanhasi uno vakabva vatongozvijairawo. Ndinoziva kuti vanhu kunze uko vanenge vaine mufananidzo wejeri wakashata, kuti jeri inzvimbo yakashata ende munhu akangori kana apinda imomo even munharaunda vanhu vanenge vaakukutya. Sekutsanangura kwamanga muchiita kuti nezvataisimbonzwa muchiri kunze uko mainzwa kuti uyezve musiyano wamazoona mapinda mukati meusungwa shanduko iri papi, chii chakasiyana? Manzura ataingozviitawo mabatirwo ekunzi kunorohwa vanhu kunogona kuti ukabva ikoko patakatadza kuti tikwanise kurarama necommunity tichinge tabudawo futi mukati menzvimbo ino. Muenzaniso ndiwoyo kuti inini ndakauya ndichiita zvehairdressing, so vanokubvunzawo basa raunorarama naro panze apo, kana kuri kurima kana kuveza kana kuita sei. Munomu vanotipawo mukana wekuti uvandudzikewo pachipo chako, ukwanise kunge uchizonoraramawo wabuda mukati menzvimbo ino through talent yako. Saka ndo zvandikaona musiyano wezvatainzwawo tisati tasungwa nezvatikazosangana nazvo tava mukati menzvimbo ino. Asi tisingakurudzire kuparwa kwemhosva. Kuparwa kwemhosva chinhu chinenge chakaipa. Ndanzwa muchitsanangura kuti tiri kunze uko kuti ainzwa kuti vanhu vanorohwa, vanoitwa zvakasiyana siyana. Mienzaniso yamatsanangura
kuti vamwe vanotaura kuti hanzi vanhu vanorara vakagara, vanhu vanozoita sei chichi, panotaurwa zvakawanda. Kana ndichibata munhu musoro ndobata so, kana ndichigera ndogera munhu so. Mamwe mabasa amuri kudzidza mukati meusungwa ndapi? Ndadzidza kusona nekurima zvakaita gadheni nekumunda. Saka kusona hembe ndadzidza ndakukwanisa. Ndo handadzidza muno. Zvakapfava sei kudzidzira basa uri mukati meusungwa? Kwandiri inini zvakandipfavira nemhaka yekuti madzishe edu atinogara navo panapa vanokwanisa kutipawo mukana wekuti unge uchita sei uchidzidzira. Kazhinji matinotenderera mune mamwe majeri akatitenderedza, vanhu vane nyaya yavanochema naye kuti dai zvaikwanisika zvichida Zimbabwe Prisons and Correctional Service yaiti panobuda munhu yomuwanisawo start. Imimi munodawo kuti chii, mune zvamunoshuvira here zvichida vehurumende kusanganisira iyo Zimbabwe Prisons and Correctional Service inogona kunge ichiteerera kana vaine zvavanokwanisa kuita, chingava chinhu chakanaka here kuti kana munhu achibuda ave achiwaniswa pekunotangira? Hongu inini ndo shuviro yangu yandinogara ndichingonamata kuna Mwari misi nenguva kuti dai ndakwanisawo kuti ndikakwanisa kubatsirikawo pane zvekushandisa ndichibudawo mukati menzvimbo ina kana kuwana iri saluni ndikwanisa kuenderera mberi nebasa rangu ndichizokwanisawo kuwana raramo ndichinge ndabudawo mukati menzvimbo ine. Ndo tarisiro yangu yandinayo. Ndoda kukudzorera panyaya yemhuri. Mhuri inomboya here kusokona? Muchembere nasister vanouya, asi ndakatozosvika pakumbovamisa ndikati aiwa imimi izongoya nekundisuwa because zvinhu zvese covered pamagariro andiri kuitawo, zvinhu zvese zviri right. So mudzimai ndandakaseparata naye, saka mhuri iriko kuna muchembere ikoko. Saka tingangoti kuuya kwawo muchembere nasisi mhuri yacho inenge yaita sei, inenge yangouyawo kuuya vanouya. Ndoziva kuti vazhinji kana hama kana vadikani vavo vakange vapinda mukati meusungwa vanobva vavarasa, vanenge vasingasauye kuzovaona. Mashoko amuinawo kuhama dzevamwe vari mukati meusungwa vasingauye kuzovadongorera kuti vari sei, vakagara zvakanaka here, mungada kuvaudza kuti chi? Inini kurudziro yangu yandingangoda kukurudzira ndeyekuti semanzwiro amaitawo kupinda kwandikaitawo mukati menzvimbo ine, kupinda pasina mhaka. Saka dzimweni dzenguvawo umwe anenge aiparawo zvechokwadi, asi kunoku kunzvimbo yatiri kuraramira inzvimbo yekuti munhu anogona kusanganawo naMwari, inoitawo zvichechi zvakasiyana siyana. Munhu wekuti ari kunoku anokwanisa kunge ari foma. Saka kune hama inenge iri kuno mukati menzvimbo, tinoziva vazhinji vamwe vanenge vakatadzawo zvechokwadi, asi ngavadzore mwoyo vakwanisewo kuita mweya werudo wekukwanisa kunge vachisocializa nehama yavo, vachikwanisa kuzomuonawo, nekuti inzvimbo inokwanisa kuvandudza munhu kuti ange achichinja behavior yake yanga achirarama ainayo. Saka tinongokurudzirawo kuti vasarasewo hama dzavo dzinenge dziri mukati menzvimbo ino, because kuno kuri kudzidziswa magariro akanaka ekuti ukakwanisa kuzodzokera kucommunity unokwanisa kuraramawo zvakanaka nevamwe. Aiwa, ndinotenda mukoma advance nenguva yamatipa tichitaura tese. Handizivi kana mune mashoko amunoda kutaura zvichida pamwe kumhuri, zvichida pamwe kune vari kuona, kana mashoko enyu ekupedzisira? Mashoko angu ekupedzisira inini pachezvangu ndiri kupa kutenda kuZPCS kumadzishe edu pano paGuruve Prison, nekuti iri itarenda rangu rekuruka, but ndiri panze nekusiyana kwandakaita nemhuri nemudzimai ndakanga ndaluza hope nelife. Ndakungoti chero zvazvaita ndikangoruka ndikangowana kamari
kunga kwakuenda kuitoti hanzi tiimbwa iti tidoro tamazuva ano timaspirits. Saka zvinhu zvatondidzikisira futi standard yangu yekuita basa. Ndakange ndakutokundika kana kutoruka vanhu vari paline kana paholiday kana pachii ndatonzwa wiki. Saka nenzvimbo inei yakwanisa kundidzosera mundangariro dzokuona kuti aiwa life ichiripo ichiri kukwanisa kuendera mberi. Saka performance yangu yatochinja yatowedzera futi mukati menzvimbo ino. Saka ndezvimwe futi zvandiri kukwanisa kutenda Mwari kuti vakakwanisa kundiyambutsa nenzira dzakasiyana siyana. Ini ndakwanisa kuyambutswa through usungwa because dai ndichiri panze ngadai ndakatosvika pakupara imwe mhosva hombe kana kunge ndakatofa futi zvekare. Saka ipapo ndo mashoko andiri kukwanisa kutendawo jeri rakwanisa kundidzorera paupenyu hwandandisisina. Ndandisisina tarisiro nekuti ndingakwanisa kuzofungawo zvandiri kutofunga neshuwiro dzandiri kushuwira ndikabuda dai ndawana pokushandira kana kuti ipo panapa madzishe dai akwanisa kuti vakawanawo kana chibuilding chekuti ndikwanise kunge ndichinoraramirawo ndikawanawo kana sponsor anondisponsawo zvekushandisa. Izvi zvese zvabva through musungwa wangu. Saka ndiwayo mashoko andoda kupawo kutenda nekumhuridzi kwangu kuti aiwa ndikire zvakanaka. Seipapa ndakutopedza jeri rangu mune zvakanaka. Chokwadi. Ndofunga mubvunzo wangu wekupedzisira ndekuti saka pamaini watumbwa kuti kuitirawo vamwe vari kunze pane zvaichinja here zvichienderana nesituation kana kuti maizoti paya pamune masoba pamasiyira futi ndo pamaitangira? Ndo zvaitoitika chaizvo ende urwere futi hwatangange ndatotsvaga kuburikidza netimbwa itoti nekuti ndaimuka kuseni ndichishivha kutadza kubata kana kapu chididira so ndikazongonwa kana kabhodhoro 1 ndatosimba handichadedera. Eyesight futi ndasasaone kurefu vaingoona zviri padhuze uchiona kamhute so. Saka hapana chaichinja pakusovha problem, asi urwere ndo hwanga hwatotsvagika nokuti kana health yandikauya nayo nezvandave so far kana vanondiona vacho vaindiziva panguva iyoyo vanotoshamisika kuti ndozvo zvavo. Saka urwere ndo hwandanda benefita through tiimbwa itoto. Saka ndinotokurudzira kuti harisi doro rakanaka. Chokwadi. Mukoma Advance ndinotenda. Ndofunga mazvinzwira ava ndanga ndichitaura navo ndimukoma Advance Madiko vanga vachititsanangurira chipo chavainacho, vanoruka musoro, vanogera musoro, zvichireva kuti mukaunza madzimai enyu paGuruve Prison vanoenda vachinobatwa misoro yavo zvakanaka, uye kana nemi vacho munokwanisa kutonogerwa. Vanga vachititsanangurira zvimwe zvezvimwe zvavadzidzawo vari mukati meusungwa, uye chikuru chavabuditsa ndechekuti jeri haizi nzvimbo inonzi munhu akanzi aenda upenyu hwake hwatoguma. Une zvimwewo zvaunokwanisa kuita zvinoita kuti kana uchinge wabuda mukati meusungwa unonowana pekutangira, upenyu hwako hunoshanduka. Ndiri kunoku kuGuruve Prison. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere, chiti chisare.
kana mutiliona tutambire komori ya Zimbabwe tinokumbira mumwe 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 mukana. Amane shamwari dzedu titambiraiwo motiregerera pane zvizhinji kwazvo zvingatikonzera dzokera kuye kwatakabva tidzake mabasa nedzidzo yatakadzidza mucheto yakambani ingatitora isu dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa dzimwe nguva hama dzedu dzotiramba nepekutangira tabashoiwa Takajanuka tadzidza mabasa ekwedu na mabasa musakubananiswa newatokotachira tadzidza mabasa ekwedu na mabasa musakubananiswa newatokotachira takajanuka